ukaona wakati notauya tima milioni, hakuna kunyepa, hakuna milioni akadaro. Tese with me included. Kuzoimba kuzota no ndaita milioni nekunogadzirisa maredhimu. Ukaona uchida kuimbirwa nziyo kuti unzi une mari wangu, ukaona uchiimbirwa nziyo unobhadhara mari kuti ndiimbire nziyo. Ndaye kuti tazadzwa nemarombe, taunganidzwa nemarombe, vanhu vakaita $2 vakuti ndiimbire nziyo kuti muniti ndiri mpanzi, ndiri mbanga, munoti mbinga, whatever mawedi zvamunotaura zvechirombe zvezvi. Ukaona wakuda kuimbirwa nziyo kuti hanzi aiwa ndiimbirei henyu ndazokomanda, chiiko chawakomanda, chiiko hanzi ndiimbirei nziyo kuti muniti ndiri milioni. Hausi. Terera, ndoda kuti ubatisise chinhu ichi. Nzwisisa chinhu ichi. Having credit, what they call a credit cycle. Guys, what they call a credit cycle. It describes the phases of access to credit by borrowers. During the contracting period of the credit cycle, the interest rates climbs and lending rules become more strict, meaning less credit is available for business loans and all of these things that happens, you understand? In our own country, for us to even be able